So I think there should be some sort of a law that should be enacted inopa a proper guideline as to panofanira kugumira certain practices within the church. Zviri kutonetsa, so pakaiswa maharsh laws nemaharsh punishment, I think vanhu vanosiya kuita about child labor. Cheche yakanaka ndodzidzisa zvakawanda kuti vanhu vadini vaone upenyu usikaperi. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Pane kutaura kwakataura iyo mari mwezi rana apfuura handitika okuti isusu vana amai vedu ava vakaungana kwa muri kuona vandiri ivana amai ava havachazikanwa baba wavo mumwe chete takutoita kuchinjana. Vana varimo havaende kuchikoro, vana kuti vanongokura vasingaite sei vasingaenda kuchikoro. The boys kana chinzi unongoviga vanhu 5 achiviga vanhu zvireva kuti vanhu 5 vanongoviga kana kuti hapana hama yacho. I think it's actually a malpractice in religious practices because it's inhuman what these people were subjected to, because you had to be excommunicated from your relatives, and if you die you were just buried without the knowledge of your relatives. And I'm even more worried about the kids Bangwarimo, because they were subjected to a lot of labor. So I think it's so inhuman. You just begin to question, is this Ishmael mentally ill, or what is he like exactly? What's really going on with him? You just question his mentality. Is he human enough to subject people to such treatment? Well, kana mwana wake ari over 18, they are adult enough to make their own decisions. So anogona kusara ake achipinda church, that's up to him. But avane vana vadiki vakasara ava, I think it would be best kuti those organizations that stand for children rights, they should come into play, because we all know kuti a child has to go to school. Enge mwana haafaniri kushandiswa. So they should come into play. Vatonopinda, vatore vana by force, because I don't think kuti munhu anokwanisa kuita decision achiri under 18 anokwanisa kutongobviswa pazviri, and it's not like vachamuforsa, but it's for the betterment of the society. So I think kuti vaye vanoona nezvevana veku social welfare nema activists my children's right, they should do something about this. Vabuditse vana vadiki out from that camp. My view as a citizen or as an individual about the issue of Madzibaba is that there are certain issues like the issue of child labor. Child labor, they are using children from as little as 4 years in the name of saying we are trying to educate them so that they can make a living in the future. But at the same time, they are not considering the age. Like someone, just imagine a kid and 4 years, this was craft work. Yes, it's good for them to learn, but not for production. They just have to learn from their fathers, not for production. And the other thing is the issue of when they say when you are part of the church, part of their church, you are no longer related to your relatives. There will be a disconnection with your family. They will say you will attend, you are now born again, and your family members, they are considered Athens. So there is no relationship. Even ukashka pakufa vanovika like as if ndo vatwama relatives ako taking the responsibilities anofanira kutorwa nevabereki vako chaivo. I think pane mutemo imwe inenge ichitoprohibitwa, pane inenge ichitotyorwa like tingati as a parent kunzi unzi mwana wako wakazvarewa asiri mwana wako just because someone kune a certain denomination is something that is painful. On the issue of child labor, I think there must be harsh laws that can defend those children. Could anyone who is subjected to child labor anofanira kupiwa a certain jail term inorwadza zvokuti it will deter people from practicing child labor.
or a certain fine which is higher than iripo iye zvino, because the child labor, it's a thorn in the flesh for a long time, and fighting it is becoming tingati zviri kutonetsa. So pakaiswa maharsh laws nemaharsh punishment, I think vanhu vanosiya kuita about child labor. Then the issue yemitemo yemuchurch, I think government must ensure that every church or every denomination that is registered, that must be registered as a church, inofanira kunge iri registered. Then when it is registered, inofanira kunge in a constitution, which abides with the laws, laws ari muno munyika, so that hatizoone ma-issues akaita seyaya. Ya chechi yakanaka ndodzidzisa zvakawanda kuti vanhu vadini vaone upenyu usikaperi. Ndo vanofundzisa kugara kuti kunamata ndiko kwakanaka. Uchikanamatika unogara uri murima kuti kunoenda kunobva kuzivi. Ndo zvakanaka izvozvo. Hama dzangu ndofarira kuti kuhama dzangu ana mukoma nana dedi ngatiende kuchechi. Alright, kupanyaya kushandisa vana vadiki. Zvakaipa izvozvo. Hazvitendedzwi. Murikidzwa kuti ko munhu kana mwana wechidiki kurorwara si mwana mudiki hazvitendedzwi. Munhu unofanira kuti akura ororwa zvakanaka ochata. Chocho kuti ko chechi inochiremeredzo yakanaka. Icho chaizvo.